Mweya Mutsvene ati panguva ino yekuti tinzwe kutaura kwake kwatiri. So ndoda kutaura nezvakanakira kuva neatari yako. Iwe sedunga munhu wova neauta yako. Mumachurches tine maautas atinawo mumachurches. Asi nhasi ndoda kutaura zvekuti iwe sedunga munhu iva neatari yako. So tikatarisa mubhaibheri shoko raMwari, Abraham, Isaac naJakobho ndo vamwe vevanhu vakavakira Jehovha auta, vakawana mabenefits akanyanyisa mupfurikidza nokuvaka atari idzodzo. So God told Israelites in Exodus 20, build altars in places where I remind you who I am, and I will bless you there. Mashoko anotaurwa naMwari kuvana veIsraeri, mashoko anondiitira zvakanaka. MaIsraelites voudzwa noMweya Mutsvene kuti muvake altar panzvimbo. I will remind you who I am. Iye Mweya Mutsvene ndiye achatirangaridza kuti ambori ani mushure mekunge tamuvakira altar. So guys, kune maaltars akawandisa, kune maevil altars, kune maaltars edzinza, kune maaltars mamwe anoti affecta senyika. Saka isu kuti tigone kukunda maaltars iwayo tinofanira kunge tavakira Jehovha Mwari wedu atari. Atari yako unogona kuivaka chero mumba mako, unogona kuvaka atari yako chero kubasa, unogona kuchinja even toilet yokubasa kwenyu ikava atari yako. Tsvaga chero nzvimbo yaunonzwa kuti panguva yangu yekuti ndinamate, panguva yangu yekuti ndiswedere pedyo naMwari, ndinokwanisa kunamata ndakasungunuka ndiri panzvimbo iyi. So altars are where we encounter God and connect with him at a deeper level. Connecting with God at a deeper level uri paatari yako. So hama vadikani, ngatinzwei kukurudzirwa kuti uve neauta yako. Munogona kuva nefamily altar pamunosongana semhuri muchinamata zvenyu, maybe musitting room menyu. Asi nhasi ndoda kukurudzira iwe uri kunzwa shoko iri kuti iva nenzvimbo yako wega, iwe sedunga munhu, nzvimbo yako yaunosongana naMwari at a deeper level. Paunoti kana woda kudzamisa pfungwa dzako nezvaMwari, paunoti kana woda kudzikisa gejo rako rokunamata, unoinda ipapo wonamata. Unogona kungobuda panze woisvika paatari yako wonamata, even your garden, mugarden menyu uchiloja, even kunze kwegedhe, even pakona pejurawo, even papi unokwanisa kuchinja nzvimbo iyoyo ikava altar. So inichandiitira zvakanaka zvakanyanyisa kuna Exodus ndichokuti iye Mweya Mutsvene pache zvake anoti kana mavaka atari, inini ndichakurangaridzai kuti ndimbori ani paatari ipapo, uye zvakare ndichakublessai muri panzvimbo iyoyi yeatari yenyu. Zvinondiitira zvakanaka hama vadikani, nokuti Mweya Mutsvene tikagona kuvaka maatari, tikagona kuva nemaaltars edu, haana kuti muchazouya kualtar muchikumbira anything or whatever. Asi Mweya Mutsvene atotaura kuna Exodus 20 akati iye ndo mene Jehovha wedu achatirangaridza kuti iye ambori ani, kureva kuti pamaaltars chatichataura Mweya Mutsvene achatiratidza kuti ambori ani. Mwari wedu toziva kuti ndiMwari asingakundikani, ndiMwari asingatisii tichinyura, ndiMwari asingatisii tichinyadziswa. Nokudaro kana Mweya Mutsvene ati ukange wagona kundivakira atari, ndichazviratidza kwauri kuti ndimbori ani, uye zvakare ndichawisa makomborero panzvimbo iyoyo. Hama vadikani, ngatinzwei kusundwa, ngatinzwei kusimbiswa, ngatinzwei simba, ngatinzwei mwoyo wokuti ini ndinoda kuti Mweya Mutsvene ave nenzvimbo yaanondiratidza kuti iye ambori ani. Ndoda kuti Mweya Mutsvene ave nenzvimbo sokutaura kwaakaita mushoko rake kuti iye Jehovha pache zvake achawisa makomborero panzvimbo iyoyo. Mwari ngatitire zvakanaka hama vadikani, ngatipe simba tigone kuvaka maaltars. Iva neatari yako semunhu, iva nenzvimbo yako yaunoziva kuti ndikasvika panzvimbo iyi. Mweya Mutsvene akatotaura kuna Exodus 20 akati panzvimbo iyoyo yeatari ndichakuratidza kuti ini ndimbori ani, panzvimbo iyoyo yeatari ndichazikisa makomborero ipapo. So mabenefits ekuti uve nealtar iwe sedunga munhu, we pray down God's blessings pamaaltars edu. Mweya Mutsvene tinonamata kuna Mweya Mutsvene, iye todzikisa makomborero, tinonodzikisa makomborero tiri panzvimbo yedu yekunamata. Madikani, Mwari ngatitire zvakanaka nguva dzose. Mwari akukomborere, Mwari akuropafadzai nemhuri dzenyu. Garai muri mumapapiro oMweya Mutsvene, mugare makabvumbamirirwa nengirozi saizvozvo.
sundwei mumwe nomwe wedu ngave neauta, iva nenzvimbo yako yekunamata, iva nenzvimbo yaunoziva kuti kana ndasvika panzvimbo apa ndikapfugama ndiri paatari yangu, ndikamira ndiri paatari yangu, ndikachema ndiri paatari yangu. Iye mweya mutsvene akataura kumaIsraelites kuna Exodus 20 akati panzvimbo iyoyo yeatari ndichazviratidza kuti ndimbori ani. Panzvimbo iyoyo yeatari I will bless you there. Mweya mutsvene anoita saizvozvo. Mwari anozadzisa soko rake. God bless you guys. Muve nenguva yakanaka. Amen.